ndoda kuti ndingotaura nhasi nenhau yakaitika kwamurehwa kwamakore nhau yakaitika kwamurehwa kwamakore ipikcha yezvinhu zviri kuitika kwakawanda muzimbabwe muafrica kunyika dzakasiyana kumakontinenti akasiyana nenzira dzakasiyana asi sekuona kwandakaita lockdon inhau yaitika munyaya yelockdown yaakundopera sekuona kwandakaita lockdown, e, se kwa lockdown. ndakanzwa jehovha wachiti ivo chuchi is not abuilding mukutanga kwelockdown isati yatotanga about aweek before lockdon started worldwide jehovha vakati ivo church is not abuilding ndobva ndazozviona aweek letta pazotangwa lockdown e, kwedu isusu kueurope ndopandakazozviona kuti wo oh, ndo zviri kutaurwa kuti church is not abuilding because then vanhu vanga vasakwanisi kuenda kumachuch ndikati jehovha ndo zvavaitaura mazuva apfuura kuti church is not abuilding asi daka zoona kuti mulockdown jehovha vari kuda kuti munhu nemumwe mumwe nemumwe azvitsvagire jehovha pache zvake azvibvunze kuti jehovha mufundisi here kana kuti jehovha vari kudenga azvibvunze kuti jehovha muprofita here kana kuti jehovha vari kudenga munhu nemunhu ari kulockdown kumba kwake azvibvunze kuti jehova jehovha vangu vanowanikwa here kumethodist jehovha vangu vanowanikwa here kuroma chete jehovha vangu vanowanikwa here kuanglican chete asi kuti mumwe nemumwe wedu azvibvunze kuti jehovha wangu ini jehovha wangu ini ndakazvarwa ndine everyone was born with astory every one just like takazvarwa nemafingerprints akasiyana umwe nemumwe fingeprint yake mumwe nemumwe akazvarwa nestori yake nefingeprint yake yakasiyana nemumwe naizvozvo jehovha mumwe nemumwe ne wedu ane nyaya yake yaanofanira kuita bhuku rake raanofanira kuti kamusi waanofa bhuku rake repanyika raanezenge akuona kudenga iroro bhuku iroro is diffeent foeebd is unique for everybody umwe nemumwe ane bhuku rake nguva yelockdown yanga iri nguva yekuti umwe nemumwe atsvage kuti bhuku rangu najehovha rakamira papi pasina kuti methodisti yanditi atsvage kuti bhuku rangu najehovha inini rakambomira papi pasina kuti roma yanditi pasina kuti muprofita vanditi pasina kuti pasta vari kunditi mitemo yepachechi pano asi mumwe nemumwe azvitsagire bhuku rake kuti uri kufamba nebhuku rako here najehovha auri kufamba maringe here nemweya mutsvene haleluya ndiri kutarisa nyaya yekwamurehwa inyaya inobata zvikuru nekuti vazhinji vedu vamwe takanyarara mudzimba asi tiri kubatwa nenyaya iyoyii kubatwa pakuda kundosvika pafist pa experience kuita sekunonzi ndisu kunyanya vaya madzimai emabusiness people kunyanya vaya madzimai emabusiness men kunyanya vamwewo varume vemabusiness women why because zvinhu izvi zvinhu zvatagara nazvo mudzimba dzimwe nguva tisingazivi kuti tinazvo baba vari kubata zvakati kuti pamba pano tidye pari kubatwa zvakati dzimwe nguva tisingazivi kuti ndozviri kuitika babawo vasingazivi kuti mayava business woman kuti panopamba padyiwe zvii zviri kumbobatwa kunzi ikoko haleluya asi ndiri mumwe wamwe uye akazovhurwa maziso najehovha ndokuratidzwa kunzi panopamba zvimwe zvinhu zviri kuuya pateble hazvisi zvangu haleluya tabvurwa maziso takaona isusu takaratidzwa kuti zviri kuuya zvisiri zvangu ndezvipi haleluya jehovha vakatipa simba vakatipa muono wekuti chii chatingaite kuti tibvise zvinhu izvi patemble itsnot easy it is not easy i think mhuri yekwamakore inopupura nene it is not easy to get that thing out of the way inini hango handina udzamu hwezviri kwamakore handidi kuzvikompeya nezviri kwamakore wekwamakore vane bhuku ravo zvandataura everyone eze book theyare supposed to wak but that bhuku iroro riri kufanira kkuwa nehwaro rerudo no. hanzi three things are going tosuv th things are going tosurvi afte eveything has gone mbatya dzedu idzi dzaenda mavhudzi mawigi ese aya pasisina maziso edu pasisina nyika dzese dzatinoona pasisina maliaders ese nevavanotonga pasisina zvese zvaenda hanzi kuchasara faith love hope but the greatest rudo haleluya saka tiri kuti isusu hatingadi kuenzanisa hudzamu hwebhuku rangu randafamba nebhuku rekwamakore asi tiri kungotaura masimilarities alot ma, of african business people mafamilies acho they know they have experienced this sing itis not the first time to be experienced kwamakore alot of business families are experiencing this shing for generations somexperiencing these things for the first time haleluya sesu vamwe takangozozviona tokuratidzwa kunzi patebhoe pari kuuya zvimwe zvinhu zvisakaringana patabh pari kuuya zvimwe zvinhu zvaitwa zvapirwa samwer patebho pari kuuya zvimwe zvinhu zviri kusaidzirwa nemishonga haleluya tabvurwa maziso kudaro baba jehovha wakabva vandipa muono wekuti zvinobviswa sei ndosaka ndiri kuti inini lockdown yatupa mukana wekuti titeerere jehovha maererano nebhuku redu wekwamakore vanebhuku ravo haleluya asi vane mabhuku akada kufananawekwamakore tiri kudzidza nevamwe vasati vangazopinda va, va mabhuku avo akaziita seanopindana nekwamakore mukufamba kwenguva this is anational lesson ichi chidzidzo chemhuri yese yezimbabwe Hallelujah. If not a lesson, a sermon for Africa. It is a sermon for the world. It is a sermon for the world. It is almost now like a Bible story. Yekuti, everyone is learning from God. In this lockdown, God is giving a, the nation a sermon through Nyaya Kwamakore. It's not just for us to listen, to talk about it. Hallelujah. And to give. Hallelujah. unga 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 even to sacrifice yourself and I'm going to sacrifice myself. Hands without love. ukazviita zvisina rudo izvozvo hapana chawaita hanzi love is the greatest haleluya love is the greatest ndiyo kundiso yedu kwamakore ikoko rudo ndokundiso yedu haleluya ndiri kunzwa kuti kunoita matimu imwe timu yoti zvakati imwe timu yoti zvakati marwadzo inguva yemarwadzo asi toda kuti titaure zvirikutaura shoko Second Corinthians ten verse three. Second Corinthians ten verse three. Inotio, we are human. Isuti but we don't wage war as humans do. Asi atiru we sevano. Hallelujah. Atiru we sevano. Hallelujah. We use God's mighty weapons. Tino shandisa.

mafungiro evanhu ekuti kudiiko mafungiro evanhu ekuti ane mari ndiye mukuru ndo zvimwe zviri kusakisa kuti zvisvige pakudai ndiani akati ane mari ndiye mukuru it is the world it is human reasoning ane mari ndiye mukuru we, we are knocking that down that statement those kinds of statements dzakafanana <coughs> saizozo dzekuti ane mari ndiye mukuru ane mari ndiye mukuru pakudii izvozvo hazvisizvo zvinotaurwa najehovha jehovha vanoti ane rudo ndiye mukuru saka kwomakore ikoko kana dai pakaitwa matimu ziva kuti timu ine rudo ndo, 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 ndo timu hombe isheistem saka ndirikuda kuti vese vekwamakore vese vari mumasicuations akaita saiwaya kana masvika panguva yakaita e, saiyoyo yekuti nyika yatarisa kwamuri kubudikidza nezvinhu zvisi akarurama zivai kuti rudo ndorukuru ane rudo ndiye mukuru nhasi matariswa imi nhasi nyika yese iri kukusimudzirai nerudo imi muchatidzorerawo rudo, rudo urworo nekungoda ne munhu wese nekuda munhu wese kuda munhu wese pasina kuti zvakati nezvakati izvi zvakazoti zvikazoti hanzi rudo haruverenge aru, aru, haruverenge mamama mama zvakaitwa marongs zvatakatadzirwa rudohari verenge zvatakatadzirwa halleluya second corinthans 10 we destroy every proud obstacle that keeps people from knowing god izvozvo eh, ya yeah, ndandichambogadsirisa gadsirisa something hanzi uh, izvozvo zvinoita okay. kuti vanhu vasazive mwari ndo mahuman reasoning ane mari ndiye mukuru vasina e. mari vadiki ane mari ndiye akufanira kupa mirayiro <times> pamusha ane mari ndiye akufanira kuteererwa pamba ane mari ndiye akupa madesisions pamba munhu wese akuda kuita anything akuda kubvunza ane mari that is the kind of human reasoning that we, we have to break down in the name of jesus ndo zviri kutaurwa kuna second korinthians chapte 10 ves3 We must destroy those obstacles kufunga kwakadaro tinoda kukupaza kukupaza tinopaza nezita rajesu nekuti ndo kuri kuita kuti vanhu vafambe vachingotsvaga mari nenzira isina maturo vanhu vachizeza kushanda kuita nungo kushandisa zvidhoma nezvimwe zvinhu inungo nehuman reasoning iri kurambwa kuna kuna chapta 10 yavakorinde vepiri haleluya iri kurambwa hanzi marebelious tot iwayo kufunga kwakapanduka kufunga kwakapandukira jehovha kufunga kwakapandukira shoko kufunga kwapandukira muchinjikwa haleluya kufunga kwapandukira mweya mutsvene haleluya kufunga kwapandukira denga <coughs> haleluya kufunga kunopaza mafoundations kufunga kunopaza mapango mafoundations matombo atinotsika tosara tisina patinotsika taakungourayana urayana, urayana. haleluya <coughs> kufunga kusina maturo hanzi vip eh, mavip mavip papi haleluya mavip papi mavip papi papapi tikaenda kuna vakorinde vepiri 10:12 tiri kunzi <coughs> these men who tell you how important they are they are comparing themselves with each other ivava vanozviti takakosha varume venyika ino madzimai enyika ino vari kuzvikompeya pachezvavo votarisa vo voyerana pachezvavo kuyera kwacho kunobva mukutarisana hanzina po ivavava thear ignorant hanzina po munyori webhuku iro riri hanzi ivavava mabharanzi avazive vasingazive <coughs> vamwe <coughs> voti vasingazive <coughs> ngavadzidziswe <Wasinga> <coughs> haleluya hanzi chikero ishoko ramwari chikero mweya mutsvene chikero izita rajesu chikero nditenz wedu jesu kristu chikero haleluya rudo chikero rudo hanzi inini ndinobosta neauthority po akabva ati vamwe vanobosta nekumezhana ku, ne pachezvavo ubva vavati aa ther are very important people mavip asi hanzi napo chibharanzi ichocho kupanana uvip Neku, ne, kubudikidza nekutarisana kuti huis better than the other hanzi chibharanzi ndo chazosvika mukuurayisa tapiwa chibharanzi kuvanotarisana vachitarisana vachiita mudjvahwe vekutarisana kusvika wava kuuraya nevana vasina zvavanoziva kubudikidza nekuda kutarisana kuti vayerane vanoyerana nekutarisana vanoyerana nekutarisana vanoyerana nekutarisana i break that in the name of jesus ndinozvitambura kuyerana nekutarisana azvina maturo azvina zvazvinotipa hazvina zvazvaunza mumusha wekwamakore hazvina zvazvaunza haleluya zvekutarisana tiri kuti isusu mumusha wekwamakore nemisha yese iri kushumirwa najehovha jehovha havasi kungoshumira kwamakore vari kushumira misha yese misha yese misha yese kuti rudonga rutonge rudo ngarutongi kutarisana ngakuve murudo hanzi love your neihbor as you love yourself saka iwewe pauri kutarisa neba yako itarise in love haleluya hanzi <coughs> kusaziva chibharanzi ichocho kuda kuyerana kutarisana e ndaane zvakati mafundisi vaakutojoinawo ndaane mota yakati ndaane imba yakati ichechirangura zokurara kati hee ndaane manhambes akati evafundisi Eva, no, vari pasi pangu ndaane manhambes ekati evanhu no, vanonditera chirudzi ichocho azina powo chibharansi haleluya chibharansi chasvika pakurayisa vanhu chibharansi chasvika pakuparadzanisa vanhu haleluya mwari wakatinakira mwari wemazviro kwazvo eyamuri <coughs> jehovha mwari wenyasha muri mwari werudo imi muri mwari wanotigonera apo muri kudzidzisa vanhu pasemon yavaisa pamurewa uh, tome itis asemon mwari ya, god carying out his semon kuti vanhu vangoteerera vachidzidza tadzidza zvakawanda panhau yekwamurewa haleluya pane vhesi riri kuna galatians uh, <coughs> galatians 5 galatians 5 vese 14 let me go to galatians 5 gai ndiende kunava garatia 5 verse 14 iri kutaura iyo ichiti for the whole law <coughs> can be summed up in this one command love yourself love your neighbor as you love yourself hanzi mitemo yese yegumi iya yamozisi yakangoiswa iva yangoiswa muone sendenze yekuti ida neiba yako idawo mumwe wako sekuzvida kwaunozviita toenda pavesi 15 hanzi but if you are always biting endevoring one another hanzi pauneigborhood hwenyu imimi kana muri vamwe vanodyana muchingodyana muchingopunzana hanzi watch out watchout kana muchidyana 9in yor neighborhood muchipunza 9in yor neighborhood paul sais kuna eh, vagaratiya vari kuti watchout <coughs> watch out what hanzi because muchaparadzana muchasvika pakupedzana Beware of destroying one another. If you start biting one another. Beware of destroying one another. But instead. Do what they are saying in verse 14. Verse 14. Dananai. Dananai. Seja uno zida Dananai seja uno zida budikidza nezita ratenzo wedu jesu kristu ndinonamatirawo mweya watapiwa ndinoti jehovha munzwi renyasha mwana wenyu haana zvaanoziva wakazvarwawo anga ari kukura anga asati asvika panguva yayamunoti yemachurity yevanhu vaakudya nyama mumweya asi anga ari mwana wamakataura mushoko renyu kuti vanopinda denga ndo vanoita sevana jehovha iye iyuyu anga ari mwana zvachose haleluya muitire nyasha mupeyiwo pekugara pake pakanaka mupeyiwo nguva yekuti aawane awe munhu anofara zvaasati amboita pano pasi nekuti denga rinofarwa rine runyararo ndinoziva watonhorerwa wagara pakanaka wagara pamafuro manyoro mwari tinokutendai zvikuru nevasara baba ndinotaura rudo rwenyu ndinotaura kugona kwenyu jehovha ndinotaura anointing inobva kwamuri rudo ngaruwe rwakazara pamusha rudo ngaruwe rakawanda muzimbabwe your semon has taught us kuti ane mari haasiye mukuru and we break every human reasoning ol the strongholds that speak in contrary to your word in contrary to the holy spirit contrary to what our lord jesus taught us mwari makanaka mwari wenyasha tinotenda nekuropafadza vose vari kutambanudza zvose zvavari kutambanudza ingava minamato zvikuru vari kutambanudza minamato totenda nevari kuisa ruoko munzira dzakasiyana siyana asi zvikuru baba ndiri kuti vanhu vhura imwoyo yevanhu vabvume kudzidziswa out of this story this is your sermon And when you speak, oh Lord God, it comes with understanding. I thank you, oh Lord God, for the spirit of understanding, the spirit of wisdom. That is, people are looking at this. Lord God, you are telling them, you are teaching them according to their own story. In Jesus' name, amen.